antaura zvake zvaantaura Traore atozoti titoti vamwe titori muhasha mumudhu chaimo neunhu uri kuita Chiwenga nezviri kuitwa naChiwenga izvo tori muchiki isingateiti ba akakuwadzisa vanhu mahara mani dai asina ake kubvira aita kuti vanhu vaite demonstration mani kana kuita kubu nyika ino mani otherwise azvitori nani than zvinhu zvaakaitisa zvine zvaaitisa zvinhu zvachona akutadza kuchitsunungura nyika yacho kuti idzokere mumaoko evanhu manje pedza kutaura zvisina nebasa rese kufungidzwa kuti unofunga totya Chiwenga here isusu munhu anotyisa kana ari president kana kuti ari vice president munhu anotyisa kana ari general not munhu kana achinge ari former general kana former president kana former vice president kana former minister zvinoratidza kuti juzi reuminister rakabva juzi reugeneral rakabva juzi reuvice rakabva juzi reupresident saka kana munhu it's a retired aisi chigaro cheufamily kacheugeneral chokuti kana wafunga ukafunga mushe zvakanaka unogona kudzoka futi uchinozvigadza kana chigaro cheupresident kana cheuminister kana cheump zvakatodarika vaChiwenga kutodarika paugeneral paya zvakatopfuura paya munotyisa vanhu nejezi chete rakanga rakambopfeka munhu imimira asisina kupfeka manje Chiwenga unofanira kutodhira nevamageneral ariko iko zvino vanotova mashefu ake waya chakamboita kuti abiswe ipapo munochiziva kuti chi anditi kungwarirwa tiri kutorwadziwa neunhu hwaakaita mai manje ana achiti fatata so unofunga zviri kuti fadha tichimona achitambirana naMnaidi paairport achisiyirwa chigaro munhingirikini vanhu vachiitirwa noise machana nomawhatsapp group but munhu wacho ari kukonzeresa noise wachona haasi kana kutovhunduka zvake atoseka kutobvaruka muromo nokuseka paairport naNaidi unofunga kuti zviri kutinakidza here izvozvo pani kana vichiti hatiri murume ngaafunge zvaanofunga hatina mafungiro katakakonzereswa takakuwadzirwa kufunga naChiwenga wakaisa nyika mumaoko maidi saka tinofunga chatinofunga chimwe chatingafunga chi takakuwadzirwa mafungiro tikaurayirwa tikadestroywa economy nenyika neupfumi zvese vanhu vakapera kuurayiswa nokuda kwaChiwenga dai vakasiya vanhu vakatanga kuita pfungwa dziri start afresh mugaba aripo zvazvitori nani havana pfungwa nyika yaita madhende kudai so unotangira papo unotoperwa nokufunga ka nyika yaita madhende kudai so ende weTraore una simba rekuudza vanhu kuti itai mafungira munenge maita vana chitogwe vanhu uri aniko zvako wewe uri ani zvako karodhi rana kari kutsvagawo kudya madhodhi embewa futseki mani